Kanganyama nevaroora vavo vaviri Cherry Bandimba naKoreta Manyika. Iyi ndio namba 7 inyaya dzedu dzegore rino. Lemuri kuti Acho yakati bijana nyatsobuda hai. Dade secretary. Claim iri kuti Cherry naKoreta kandi varoora uyai mutsanangure chamakanditukira imi muri varoora vangu chaivo. Uyai mutsanangure chamakanditukira imi muri varoora vangu chaivo. Nhauyo chakamire nemakurukota amwene vachema Amai kirai tinzwe nawe injinzwe. Taibva kunhamo takatanga vakauya vachida kuenda kunhamo. Ini nomwana womukomana akaenda kugaya huku nomwana ati asana ivi muendai ini ndichateera ndofunga ndakateera kunhamo ndiri 1 atete hanzvadzi yemurume wedu akafananidza amai vari kunze kwavo nemukadzi anga ari kunhamo kuya ini ndandisipo. Ndobva ndazoteera kunhamo kuya ndobva ndabata mumaoko ndofunga ndobva tagara kudaro ava vakati handendi ndikati hatimbomumirai ndobva tamira. Vabva vazoti handendi ndobva tapinda muroti takuenda. Vakaenda kutora zvinhu zvavo zvavaitenga ini handa kutenga ndobva ndataima handei ndobva takuenda kumba. Tayambuka takukwidza kuti tichienda kumba kwedu ava varoora vangu ava vari avaKoreta Manyika ndipo vakataura kuti enda amakoreni vakapusa chaizvo. Vanonzi amakoreni ava ihanzvadzi yemurume wangu ndatete ihanzvadzi yatezvara vangu. Inini ndobva ndati imimi amapurezi ndoda kukubatsirai. Amakoreni amuvati vakapusa. Amakoreni ndatezvara venyu ihanzvadzi yatezvara venyu. Inini ndiri muroora wavo mukadzi wegotoro mama asi hadigoni kutamba navo chiramo vanondiremera saka amuvati vakapusa. Ndofunga takafamba ndobva vazotaura kuti aine handiseke namakoreni. Ndobva ndati kana musingaseke namakoreni nemuri right. Ndobva takwidza takuda kusvika kumba kwedu ndofunga vakamira ndobva vati enda amakoreni vakapusa chaizvo. Ndofunga ini ndakati imimi amapurezi madi kuenda pamberi patete ava amakoreni maudze kuti makapusa. Zvikanzi imimi ambebhoi makutotendai siyendi. Ndobva ndati sikutaura kunoda kuziva. Ndobva ndanyarara. Ndofunga tikafamba ndasvika pagedhi pangu ndobva ndatsambuka ndikati imowe inini ndaita se ndatsambuka. Ndofunga varoora vangu vakamira ndobva vati vashedzera vangu vari pamberi vangu vati navo kuti imi kutaura kwadaita nyaya iri kuenda kusvitswa nopamwe ini ndini ndakavatsura. Ndobva ndamira ndikati amapurezi ini ndini ndakutsurai kuti amutuka amakoreni. Saka ini ndini here ndichienda kutaura kuti amakoreni matuku. Zvikanzi endai ende mutaura kuti musataure naamarei vava musataure naamarei namapurezi. Ndikati pakuita sei? Zvikanzi imimi amai imimi makandimaka. Ndofunga ini ndakabatikana nomuromo iwowo. Ndobva ndati amapurezi inini dai ndakakumakai ndakakubvunzai guhwa chairo ramunoita pano. Varume vangu nemukoma wavo vainetsana nenyaya yemunda kusvika vaenda kwamama. Imimi maimira pakati. Imimi ndimama here wakwaburira. Imimi manga muri muchakanutsi. Ndofunga maienda kumba uko kuvhireji uko. Isu tinogara kugongo. Maiuya nemashoko mushiyana epano. Takamboyatsvagawo here mashoko yayo. Ndofunga ava ndopa wakati makandimaka. Ndikati inini kukumaka handina asi chokwadi ndo chandikuita chandikukuudzai. Ndabva ndati manje imimi zvamuri amapurezi. Varume vangu inini vanhu vandivate ini makavati what is John? What is Karapura? Anditongewo navabakirisa ndotongewo kwedu kwaManyika. Nasi uno hanzvadzi yavo mataura kuti yakapusa. Saka zviri kureva kuti kumanziwa hamuna wamunoita se wamunoremekedza. Ndofunga amai ava ndopa vakatuka chitutsi. Hamina kuti zvotenderwa here kuti nditaura. Mukangoti chitutsi tawatazviziva. Vakatuka chitutsi kaviri kese. Vakang'ang'arika kuda kuuya kundirwisa pamba pangu ava amai ava. Ndobva vaenda kumba kwavo vakati handina amwene iwewe. Amwene vangu vanonzishandirai. Ndobva zvamira zvakadaro. Ndofunga vakazoenda kumba kwavo kwese vachita se vachituka. Inini zvakandibata. Ndobva ndatotaurira naBankuru akati imimi nyararai hamusi wekutanga kutukwa. Ndobva ndanyarara. Ndobva yaye vavava
ndofunga takagara ava nevava varoora vangu vese vatu vanga vakubatsirane nini. Ndakashedzwa nabamukuru amai nini uyai kumba kune mashoko unomukono masungiro. Ndofunga vanga vakahakira kare nezvanguwo inini ava amai avo vari kunzoko. Ini ndakanonoka kuenda ndakati abamukuru kuno kugoma ndifanira usiya ndabikira vana vangu. Ndofunga bamukuru vai vakazoya kuseni ko imimi manonoka seya maini ndatera imimi. Ndakati aiwa ndakuya vabenyu vese avako vandaenda. Ndofunga ndikavana varoora vako vakaenda nemudhudhudhu vako vapiwa madhishi enyama dzako moto. Ndikakusvika ndikati mamukasei vaidaira vakadaira vasingandidaire havana kuita sei kundidaira. Ndagara imomo mumba imomo mune varoora vega vega. Ndofunga amai ava amapraise ava vari kudhuze kunopana vakataura kuti inini kumberi kwangu handina mukuru kana kutuka ini ndinotuka. Ndofunga vari kunza ukataura kuti munhu ngaatuke kusvika zvanaka ini ndini mukuru nandirimo. Ndakabuda mumba imomo ndikazoenda kukicheni yakaenda namai mumashoko ndikagara imomo ndikazonzi imimi chigadza ipoto yesadza mubikire muno ndobva ndateerwa nevamwe varoora tabika tiri nokubika. Ndofunga muzukuru wedu akati pana vana mbuya vese avana vamwe vane mwana neoparesheni vamwe vaenda kunhamo saka panapa munhu ari kutitungamirira ndambu yamakrista ndichirewa inini. Ndabva ndati inini basa iroro handirigone kune vakuru vari kukicheni uko ndichitaura varoora kune vakuru vari kukicheni uko yakadikisa rizonazoziva ndati kuna vakuru vane vari kukicheni uko ndiva zvanzi hazviite toda kuti tishedze varoora vese vazvizive kuti ndimuchavatungamirira pano. Varoora vakashedza vakapinda mba vakaudzwa kuti basa ratinaro panapa mukuru wenyu ndambu yamakrista. Imi ambu yamakrista chigara ipapoto iye nyama iyi imimi pamagara ndimi muchaudza vamwe vese vamwe varoora kuti iwe garapa iwe garapa. Ndofunga ndikadoma varoora vaviri amapasco naamajunia ava amapresi vakati ndinoda pakura sadza ava vari avaka ndobva tashanda basa redu tiri mukushanda wakuye kuye. Mirai mama timakurebesa chinangwa chamakamhangarira hamuna kusvinudzera. Ndakatukwa nevaroora takamusvinudzera kwatiri andini hamusati mataura aiwe ndataura mataura mataura iye vavava ndiyanga ndakutaura svika ipapa nawa yake vava tateinzwa zvakadai vava takupakurira vanhu chikafu paipai. Ndofunga ava mari vakauya ndikavapakurira nyama pana nditaudza mumwe ndikavapakurira nyama vakatendera mapoteso vakapakura vakadzoka futi kwandiri inini amari vachindidzira chitepurati ndobva ndatora nyama ye ndobva ndaita se ndobva ndavapa. Ndofunga mari vakachovha kwandiri ndobva ndidurura muto waipisa ndichipakurira vanhu inini ndobva ndambozvichengeta. Ndofunga ndikavati zviriko here zvokuti pafunction yevaridzi ndopaunoda kuratidzira daka rako ava nokutidaira mari. Ndobva ndanyarara kudaro ikazoita nguva yekunzi mari yebhora yavakuda. Ndofunga inini ndakaramba kuenda kunobika pana amai vakauya kutora hufu kumba kwangu mbudzi ndindakatengesa vauya mai vaizvikanzi handekobika ndikati aiwa inini handisi kuda kuenda kubika kune majudha ndichiitira zvandakaitiwa kune majudha handichada kuenda paruzhinji pacho panobikiwa pacho. Zvikanzi aiwa imimi hande munobika ndikati aiwa inini handidi ndakapisiwa nemuto. Saka pandikati ndikapisiwa nemuto amai ava vaipinda ndobva vati iwe waguta kunyarwa wanzwa. Ndobva vatotanga kutuka chitutsi chakaraudzira vachituka inini vasvika ndasvika amene makorokota asati anyatsepasanura nhau iyi zvakasika kuti ana mai autanga kubuda kudzirana vava aurizodzirana vava kuona kuti nyaya chingapita sei nokuti pachatoana ava vavanenge vachimaka mokunzvenganavo ameni zvakamira sei apa vanhu asati vabvunza amai ngokudai sezvekutaura gomboti mboendai mukumo munodzoka vaitimbosakura vaitimbosakura vanomozouya right amai unoti amai vagara amai muroora nchei zvakanaka muroora masviko atawana amweni ngoti gatinzwi
Zvakaitika takaenda kunhamo kuna October. Asi wari mutipe nhoroondo ka? Nokuti anhoroondo atipa kudara. Yodimbura. Muna October. Takudzoka atete vari kutaura vakaperekedza mukadzi amuda panze kuti ndamufananidza naamai ava vakabereka ndombi. Atete ava tagara titongoseka navo. Takabva tatoseka zvakabva zvadarika amai vangu vasati vauya panhamo. Takubva kunhamo amai vakabva vataura vachiti takutoenda kumba nevamwe amai vakagara upa. Ndatibva tatete pai vabuda musaga. Vakufananidzei nemunhu asingaite imbodyai muite semusimbe ndichitaura amai vabuda panze. Svikana amai vabuda panze ndichatsvaga mapirisi ekutosimbawo. Nekuti ndazofananidzwa nemunhu yaaita. Svikana amai ava amapraise amuseke naamakore nini kuti mupote muchiti vava vabuda musaga. Ndakati aiwa mbuya bhoyi kwete kuti inini ndiri kutivatadza tikutaura kuti akatiseka tagara tinoseka naatete. Vakabva vadaiwa nevamwe amai vakatanga kurashana nevamwe amai nandambonyarara. Vachinzi kwaamapraise ava tongo here naatete ava zvikanzi kwete atete ava varamu vedu amapraise varamuonda ana Kristu. Akati oraita atanyarara. Tafamba tasvika paminda yedu isusu tichienda kumba tapadzi mumba kwaamai ava. Amai ava vakataura muromo wekuti amapraise kune guwa stay. Panyaya yeminda waibva pano uchienda kwaamakomenti kunotaura magariro ari kuitika kuno iwo uchienda kwaamakomenti kunotaura mashoko. Ndakabva ndamira. Ndakati ambuya bhoyi ini naamai amakomenti vanotonditi kunyinginanyingina pamutumbo wedu dzousamanyanga asi gumbo rangu iri pamba pavo. Ndakapedzera kuenda mwana wangu ane 7 years pari zvino zvaane 12 years handizive musuwo wamakomenti. Ingai mimi ndimunofamba mumaraini wani muchitaura zvakawanda asi hatikubvunzei. Amai ava ndopavakabva nditi ndotaura. Vakabva nditi chakati chako pekutaka. Inini ndine mukadzi wangu ndinaye atete vangu vakanditi Munyarara famba tiende kumba. Ndakambostepa kubva panapa kusvika pamusuwo apo. Amai ava varamba vachitaura zvikati vakasvika pakuti what is John ndopandikamira. Ndakati ambuya bhoyi ndozvamajaira kupota muchikiriyetera vanhu nyaya. Apa fesa ndaineni zvikanzi handina mwana ane ndebvu sanditi ambuya bhoyi. Ndopatikabva ndadzorera mashoko yangu yataurwa naamai ava yaye ndamboyapira gotsi. Pandikamira ndakabva ndavadzorera. Amai abva kutobuda mugedhi mavo vachiuya kwange ndiri kuye tichidzorerana amai ava vachiti mira ipapo ndikumamisa. Mira ipapo. Tateinzwa kuti yajeka. Muri kuti pakutaura kwamaita mazwi amaitaudza handika vatadza kuwirirana. Amai vanhu vakatanga kutaura chitutsi vachituka imini. Ivo mazodzorera. Right. Ava amai vataura vachitizvo handika ndapagedhi. Handika ava amai ava vakatuka chitutsi. Amai matana mai ava vakatuka imini handika imamuna kudzorera. Akataka kutuka vumwe Diana. Amai ava ndo vakatuka kuti ndandichiti neki. Zvinongoda chokwadi kana tiri kunogandika muchisanangura so takatarisa stereki timunatoa chokwadi iro chiri kuitika muona pavataka kutaura nyaya yekuti amai zvakataka kutugandika hana yenyu iri kuruva zvakadarikidza chii chiri kuitika pavaizvei ndinoda nyaya iyi ndiregerere zvisho. Nyaya iyi handiri mukuona zvazvikaita. Zvakafanana kuti munhu akamba muchifamba mese hausi kuziva kuti akupurana kuba anoenda kuti tanga tese tichiba mabatiwana vanhu ava vakachinjana mashoko. Ipapa naime amai ava kumuchaona vachiche ndamai amwene tombofananidza kuti ndamai venyu. Imimi amai venyu vakakutukai, imimi munodzorera kutukawo here? Handidzorere asi chinapa chakazondiona. Haiwa tinoda mapoints mazwaka makatukwa naamai matadza imimi amai vokutukai. Imimi makadzorera amai munonzi anonzi atadza ndiani? Ndini ndakadzorera. Haiga tiri kuona zvedu kuti amai ava chokwadi chiripo chavari kududza kuti imimi makatuka kuna amai ava. Sokududza vamuri kuita makatodini makatuka. Zvasakisa nhasi kuti amai ava vauye kunomhangara. Muri kuzinzwa akamhangara pakati penyapa ndiani?
sei mimi musina magari amai zvandikaita inini asabhuku akandidzvanyirira nekuti nyaya iyi takaenda nayo kwaasabhuku tasvika nyaya yedu yataurwa kwaasabhuku mayananisiro akaita asabhuku ini ndakabva ndabvunza dare riripo ndakati nhema asabhuku nyaya iyi inini matongero amaita haina kundifadza handikwanise here kuenda kwachifi asabhuku akapindura achiti makaenda kwachifi munenge mazvidza dare nekuti isusu tatonga nyaya tichiti yapera ende mugare zvakanaka saka ndakabva ndangogara pandikazokwanisa kuenda manga manzi kudii kwanga madzvanyirwa naasabhuku kwaasabhuku patikaenda pana tezvara vedu baba vaasara vakati nyaya iyi tiri vanhu vabodzi hatisi kuda kuirebesa amai ava vakanzi hatisi kuda kuvapa mubvunzo tikuda kutonga tichiti imini muri vana makatanzirama bataiwo amai hatisi kukwanisa kuvapa chibvunzo takabva tatazvinzwa ini ndandati bati baba inini ndine kubatikana nekuti mashoko yandikaudzwa naamai avo vachindituka yakandiremera baba vakabva ati kwete mwana titeerera zvataurwa neni apana pamuchaenda ndayananisa ndichiti ndamai venyu ava endai mukumba mugare vanhu venyu vese muri vaviri vapenyu mashoko aya akavasvikira esa vanhu venyu inini vangu wakamirironi asi akavasvikira akasvikira eji nyaya itingabva ndeyekuti maeji enyu mamwe chete inini novava hanzwa kuti minimi munge kuchibvuma kuti ava mbamwene ndasiva ndikazotaura ngomo kuti ene handina ndanhamwana nochi mwana anonde maeji ni mamwe chete ipapa pasi amweni ndaki ndaamweni chete kana mimi makateta mukuru iyo amweni vavadiki asi ndaki ndaamweni chete ndaida kunzwa kuti varume venyu vakamamazwa aya pamukataudzana vakayagashira vachiti kudini varimo here varume venyu pane vese tichiwedzera ipapo dhaya amai imimi pamukatongwa naasabhuku achiti makagamuchira kuti amai havadini kana imimi mwana uyaagamuchira vakandidzvanyirira aiwa pavakatongwawo vakagamuchira vakutoda kududza nhasi vanhu vakagamuchira kuri kumusha pandikataura ipapo ndati andagamuchira asi pandikazoudzwa ndakabva ndangogamuchira nekuti ndakazonzi aiwa uko muchaenda nyaya yaita sei yapera ndakabva ndazvigamuchira maona angaita amai avo nyaya iyi payakagadzirwa nasabhuku animonaka vachioneswa amai avo mashoko asabhuku vakagamuchira vakanzi zvinhu zvokuti vatarachi huku kuna amai vapi vandika saka shoko rokuti pane mashoko akataura atisina kugamuchira ndakutonga zvakanaka haachashanda nekuti mauzagana kuri kuoni kuti ndakazvigamuchira ndizvo ati ndakuchinyira ena saka chanetsa kana chekuti asati vabhadharire zvavakaudzwa nasabhuku takabhadhara handisi kuzoti sabhuku wacho akazviendesoko akazokuchingati kukamazotukwa futi inini ndakatukwa pekutanga pepa racho romaminitsi nderiroro saka sabhuku vakapiwa zvinhu vava kuti ndizouya kuno kwinyika vapiwa huku dzavanzi iwe bhadhara huku iwe bhadhara huku dziendana kuona ndokunga ndobva ndabvunza komiti kwemimi vandinotongana nawo nyaya yacho yako saka muri kuti imini zvinhu zvaakanzi ava vabhadhare zvichiuya kwamuri hamusati mazoona handisati ndesaka makwira dani asi nyaya yakanga yakapera nyaya yakatongwa ikapera ini ndikatokumbira mazuva kuti ndikaramba aiwa tipiriraneka tikaizvitakurokota nyaya yenyu yakatongwa ikapera chaka chasara kubhadhara kwani sei maita regai timbonzwa tiriana mai vakasodza maoko zvida vanengonango vane zvavada kutibatsira nazvo regai vekutanga timbonzwa nyaya iri kutaurika kai yese dzese dziripo nyaya dzakaitika ndiripo ndichinzwa asi nyaya yaenda kwasabhuku ini ndikuzukuru wako akachinditi atete ndingazoenda kwasabhuku itakazvisungwa taenda kwasabhuku tataenda kwasabhuku asabhuku vatiti huku saka amweni wangu ini neamweni wacho anodwa vabata huku yavo voendesa kubhadhara kwasabhuku uyu mbi yangu aendesa iri mari vatati kana wadaro zvakaita sei zvakajeka ava ndikazoshamisa mwana mwezura vati ndazizvoni tikuti wakupi kwamambo
sabhuka dzava kusvitsa zvakabhadhara asi kwavarava kwabhadhara vatoposera nehotete kudhara zvapera asi kutanga kwakutwanidzana kwavo nozvavakaitirana nemashoko ese avakataurana ini handiri tinzwe kuti kuna amai ndozvimwechetera kuti mune mamwe mashoko akasiyana yemeni zvizvozvo zvandaida kutotaura Alright. Pana muchitatai. Pana mumwe angazungumza. Kama yeye wacha. Shida mimi wewe. Yani kwa Kalala. Ndakatoendova flight nekuti ndakaenda kumba kwaokurisa bomba kwangu takati sabhuku makatiteera ngatoenda kumunda kapai makati hukuyenga iuye tudoti mugare zvakanaka zvikanzi yakauya namwe mwedzi wenguva hamuna kunatsa kunzisa pamwe hukudzi aenda kwasabu kana vhiriji mangu kadatya ndii Aye, sabhuku ndozvavakati. Mare ya sabhuku mungabhadhara. Ndikatisekana muchitaura chinabhara sote vakataura kuti zvizvi zvinoya kwasabu iva sabhuku panguva iyoyo patienda kudare handisi baba basara vakadzi vaondovaifanidzwa naamai vanga varamba kuti kwete sasinobatisa vana vahuku asi tikuda kuvadzidzisa zvikanzi naiva sabhuku hazviite nekuti takasabatisa vana vahuku mumwoyo maamai avo zvichene asabhuku handirinini vakataura vachiti padare huku iri kupiwa amai avo mari iri kubviswa nemukadzi uyo iri kupiwa amai avo asabhuku yavo yedare vakapiwa huku naamai avo ndomatauriro yakakaita asabhuku kwatiri kana friday pandikavaendera vakazonditanzi Vapinda. Amai chakopinda. Niko matora kare. Ati mabasa kwatawa na amai apo. Yekuti makavatuka. Unoti kuti temu ufupi. Kuti yake datona igara kuno. Takatukanizana. Makatukanizana. Takachinja na mashoko enyama kwatukasa katukanizana. Oh. Makatukanizana amai apo. Amai avana kutuka pamuzi. Avana. Avana mashoko kutuka ka. Ngakoti zvitutsa avana kutaura kwamora ndi. Imi vamazorera kuti kise. Kaka. Ini nditaura makazvinira kuti ndakuda. Ndoda kumirira mumwe munhu nokuti paka makatozvimirira mumwe. Takapa utu wenyama yako. Akataka ukata chitutsi ndiani? Nyama yakatanga. Mamazorera. Imi muri muroora. Zvairamba kunyara. Imi muri muroora. Zvinoita. indwana nekumashure Atimbovuta kuti imi muri muroora matupa chitusana amai mumazorera zvinoitawo here kubvunzo kwemini semuroora semwana ati zvinoitawo here kuitaibvunzo ande mazenda kwasabu neasikaenda kwasabu makatonga makati kudini kwasabu makabhadhara uchibhadhara ani Asabu wakati nigiri unaenda ukachokupa kwangu ini ndinozosvisa mai yako ine huku ndakaishaya ndakasinda kana ndikuda takana kwasabu ndezvarini 4 December iyo dzamuna January nasati zvasvika chiri kuna mai yako asi kuna Asabu wasvitsa akusiya kwamuri kuti muchiipedzi Chabasa. Regai nditi vakuru vakati kudza baba naamai kuti mazuva awedzerwe. Pane zvavakanga vaona ndozvaka muri kuona makurukuru achingotara kuti kana amai vakanzi vakutuka vari amai naamai baba ndibaba havadzorerwa vatuka zvikunzi kwaroora zvinobva tazvibvisa unhu kana wakanzi watuka uri muroora unongozvipeta zvakonyarara mangwana tokutuka zvakonyara kana kutozotsvagwa mumwe anonyaranisa asi kumboziva chandakatadzirana naamai chii imbotiyananisa imbotigadzirisai hauna chamunobva waroora zvikunzwika patakabata ti amai vari kutuka nekuku neniwo takuzorerana kana chinobuda kana zvatichataura zvezvo kuti zvinonzi kudza baba naamai tinenge takasatsika nemagariro echivana zvida hamuna kugarisana kwakanaka kwamunozoita titatesarima mhepo mumusha zvokuti muramba chete makangonangana musina kuwirirana saka zvakaita seizvozvezvo hatizvitenderi ndaifunga kuti nyaya ndi ndakamboinzwa zvangu kuti chani sabhuku ari kunzi akapiwa huku nemari
Asi ndakazwa anenge anzi sabhuku aiti huku yakafa. Mari kunga akadya. Anzi aiti huku yakazofa. Achazoti chokwadi here kuti huku yakafa kana kuti yakadyiwa. Saka aifanira kunge akangobuda pachena. Hamuna kubhadhara mari yendarire kwasabhuku akanga vakwirira, asi kubhadharisa mari yesabhuku arake. Kana makabhadhara mari yedare, zvareva kuti imimi ndima makuyananiswa nditi. Ndima yofanira makubatirwa huku nevaroora venyu kuti muchipiwa imi kuitira mwoyo wenyu muvaregerere ndizvo. Yanga yahuku yesori kai. Zvino yesori yakudyiwa kuti nani? Nasabhuku ndi yakudyiwa huku yesori. Saka zvareva kuti hapana chaakatonga sabhuku. Haana chaakayananisa. Ndosamaona nhasi amai ava kuzokwira dare ngozaruza kuti vachine chigumbu sekuti havana chavakabhadhara. Ndifunga nyaya yanga yakapera zvakanaka sabhuku anga akatonga makavaregera. Singazive zvanhasi. Ngosida kuti muchigumbu chenyu chipere. Atiti muri kuti kudini varoora. Zvakataurwa nasabhuku ndizvozvo here kuti mukutaiwa zvandakaudza kudai muno kudare kuti mwoyo wangu usununge ndine zvandinoda kwavari chii chamunoda kubva kune vava varoora kana mutaiwa ndina handina dambudziko navo. Asi ndati huku idzodzo idzo nemariyo ndozvandaingoda chete kuti vazive kuti ndiri amai vavo. Muri kuti kudini? Ini ndinoda itoda kutobhadharwa navo nokuti zvawakandita zvakangooma vhiriji. Amai, mabvunzo namambo zvakanaka. Wandibhadhare mbudzi mbiri mbiri. Musati kana mombe zvinoita kuti. Regai titi muchidimbu patsika nemagariro echivanhu izvozvo chaizvo kuti kana muchinge tati makuna kuti muroora haafaniri kunge achitukana chinonzi kudzura kanonzi chichudzi chinonzi izvozvo mazuva makatotaura muroora hatenderwiwe mazuva acho. Mbudzi mbiri dzamunotaura zvainini handigoni kuti mupiwe mbudzi mbiri, tichapiwa mbudzi imwe chete ngoda kumubata nenzara. Zvikunzwika. Kozi makasadzipiwa chigumbu icho mucharamba muinacho chokuti ndakatukwa nevaroora. Asi da kuti muchapiwa mbudzi mobva mavaregera. Zvikunzwika. Mobva mavaregera nyaya yobva yapera. Amai, ndona masumudza ruoko. Ndine chikumbiro ndiri amai vemwanangu. Ndofungawo kuna mukurungai vangu ndinosiuya mazuva ese. Asi mukurungai vangu kutaura chokwadi pekutaura pamwana wangu. Ndakatozosvika nezuro ndichingoenda patangabva nangosadzana nemashoko zvokuti amai vangu chaivo vakatouyawo kunyaradzwa vachititi amai ava vane mashoko kutaura kuti kune mwana wangu achaita sei, achazviona. Saka ichi ndikukumbirawo mudare muno kuti mwana wangu akazosanganidzanawo nezvaasanganidzanawo nazvo pamhosva hakudagamuchira kuti tinobhadhara. Asi ndokumbira kuti saka takuabatanidza takuti ndosaka manzwa takuti nanhasi vanga vachikaremberwa mai vanga vachiramba vachiburitsa mazwi ekuti tichazviona because havana chavakabhadharwa mukutukana kwavaida seamwe navo. Saka tinhasi kuti mwoyo wamai ucheni. Mbudzi haisisini chakanyanyokura maningi, hachina kunyanyokura mbudzi, ndo zvinosunungura amai because haisi nyore kuti iva mudhingi vanzi vabhadharwa huku woona mari kunokwira dare. Mari yedare makavabvunza baba mari yakakura. Zvakanaiva kuti chigumbu icho vanacho vachinacho. Vanga vati mbudzi mbiri asi ndati vanopiwa mbudzi imwe chete kuvaroora vavo. Vakadaro vayanana voregererana. Alright, amai, maita basa sitere kuti tizise kuti ndimudzi womwana uyu. Pa maita basa. Mwana uyu ndichimuona achiri mwana mudiki nichienzesa navari apa. Imimi amai womwana mwana wenyu murayire wenyu. Mazinzo achiri mwana mudiki kusitorogwe. Ava vakura vari nana. Peke uyu. Ende mutaure naye. Uye futi kana mune mazuva akadaro uyu munomurayira chiyungu. Nokuti muri kumufidha mazuva ekuti aramba achinyangadza, hamusi kumuvaka. Zvakatadza izvi munofana kumugadziridza kuti mwana uyu hafaniri kunge uchidaro. Iye ngaatadzirwe. Ndemekedzei. Hazvina basa kumurezera rimwe chete kuti vadiki. Anditi. Chiendai apa ndaichikumbira kuti mungoti amai kubva nhasi tiregererei handichazvipamidza kuti zvikutuka zvakaita ndiri mwana wenyu ngakuregererei. Ini chekunda ndine chikumbiro changu. Munda wedu nepana amai apa
uri padhuze nepadhuze. Saka amai avo vari kuti vakandona ndapinda munda imini vari kutanga kuimba madimikira. Aiwa chitamugadzirisa tatopedza ikoko tatobva ikoko. Zvese tati aiwa hatichazozokonza ngoti kuti nhasi unoyu shuku dzavo dzatopera dzekuti vakukwirirai dare kuno kuite zvikuku. Patichatovaudza kuti kubva nhasi unga vachidi. Mangwanana nekuti vanoramba vachiimba. Aiwa. Unoramba achidzoka kudare chete. Kuti izvo ndizvo zvapera tichiregerera naye. Muri varoora kana tichiregerera naye. Vesandi kuti nene mukumbire regera. Vakazozvipanidza kuti tinenge takuvaripisa mangwana. Kuti vamboona idzi mutakona ndimune dambudziko. Varoora venyu paipi vakapfugama kukumbira regera. Tichimuyana nemubatani. Ende mukumbire regera nemoyo. Mukumbire nemoyo kuti amai tiregererei tiri vana venyu. Animona zvavaita vatoti handakuregera. Pandino vakaregerera usina kuregera nemoyo zvarava kuti unoramba wakahakira nezvinhu. Zvikumbira. Ndakuti tsvagai dzinoyani ndikudzi tivatokudzirana. Yava yenyu mimi. Tobva tinyaiperi. Mari yedare yavakakuti handidzorero. Dzitamudzi kuda kuti mubatane chete. Muwirirane zvese zvobva zvapera zvamakaitirana izvi. Next dare racho handisi kuziva kuti munenge kunzinani. Pane isai panopera 3 weeks vambotsvaga zvavo. Panopera 3 weeks mbudzi idzo dzinouya pano. Kana musina mbudzi munotsvaga iri mari $30 munotsvaga iri 30. Seri dzaenda kuendesa una sabhuku adini. Asi sabhuku karaga huku idzodzo idzo ngadzichiuya kuno kwamambo. Tichaita kuti munonyora tsamba moti hanzi huku dzakadya kuti dzakafa idzodzo ngaatsvake dzichiuya kwamambo adini. Dziri mbiri idzodzo idzo ngadzichiuya kwamambo. Amai mazuva zvamuchapiwa muchapiwa chii? Mbudzi mbiri chete mari yedare aiwa ndatibatanai imhuri yenyu mubva mavaregerera. Musazoimba kuti madimikira. Kana dai kuti achikura itai zvamaita kare pamavambo. Muchatanga kudi kuzivana muchitivaroora venyu. Anditi batanai musaivaimbe madimikira kubva nhasi. Handivaimbi asi ivo ndivo vanotaura. Atati tibatanai. Anditi ndinode kutaura. Murume wacho here akasimudza ruoko vari kumberi kana kuti pane chaida kuwedzerawo. Ndakakumbirawo kuti kana vazoderera kuti vakuchitutsi kubva kumakuru vacho kana kunani ngavasazonyanya kutuka zvoti tiri munda kunyarana namenenu kubva vakuru vacho vanotora chitutsi ivo ndikocha kutukana tichitonzwa tese kana ndiko vakutotukana pamusaka kuti vese vanotaura chitutsi vachitotukana peya vanhu varumamini. Saka vakuru vacho ngavadzidzo kusatukana vavadiki ava kuitira kuti vanobva vazozvitutsana vachinzwa avanenge vakutorea. Amai vane muzvinzwa. Aiwa ngotaura kuti hanzi kana vakuru vacho nevadiki vachazikana kuti mukuru ndeupe mudiki ndeupe. Tiri mumaminda chinzwa chitutsi. Zvimunzwika. Kati ngazviita sei? Ngazvipere. Saka makazoya mavakumangarirwa kunzi tavaona. Kune mafoneka mazuva ano munobva marekodwa muchitukirira. Chitakuda munhu. Zvimunzwika. Saka kubva nhasi regedzewo izvo. Handiti? Yapera. Panopera 3 weeks dzatataura mutonzira mbudzi pano kana kuti iri mani. Zvimunzwika. Tobva tapa amwene venyu. Muswasei. Pamwe bambo.